vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa panopa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchandiposterawo nyaya yangu nakavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai so: ndinoda kureururawo kuti ndinopota ndichibayiwa dhepo. Murume uyo wandigere naye akazondiroora zvake, but iye haatozvizivi. Apa manje haana mwana, anodawo vana. Apa inini hangu ndakauya kuno kuSouth Africa mushure mekunge ndazviudza kuti namba yangu yandiinayo yava bho. Ndine makore 28 years ekuberekwa uye zvekare ndine vana vangu 3. Saka kuti ndinge ndichizowedzera zvekare umwe on top of that, kutaura chokwadi inini hangu handingambozvikwanisi. Saka hatina kumbogara hedu takabudirana pachena because ndaingofungidzira kuti mujolo. Obviously hapana pandingazoraramawo ndisinawo munhu anopota achindikwenya. Saka ndaingozviudza kuti munhu wanguwo anenge achindichengeta, iniwo ndichikwanisa kuzoita mabudgets angu ndichizosevhawo mari, but handinawo kutoziva kutoti munhu uyu ainge atori serious nezvangu zvekutodaro. But ndakangomunyepera kuti ndine mwana 1, vamwe 2 vakuru vacho ndikabva ndati ndevasisi vangu because ndine vamwe sisi vangu vakashayika in a car accident. Saka nezera rangu kuti ndinge ndichizomuudza kuti ndine 3 ndakaona sekunge inenge iri maxus. Ndikangomuudza kuti inini ndine mwana 1. So akabva atanga kundipa pressure ndoda kukuroora chi. Pandakazoona kuti munhu ainge aine mari yainge ainayo at that time yange iri kuma 1000 something US$. Ndikaudza mama kuti ndonyaya iripo munhu yandimudi, but vakabva vanditi iwe unenge une shavere chihure, ndiani kwawakamboona anoramba kuroorwa, anofanira kuti anga achikuroora kunyange ukati haumudi, but nekufamba kwenguva uchazosvikawo pakumuda. Mukoma Nash ndokubva ndachizobvuma tikabva taenda kumusha ndikanoroorwa paya, ndokubva tachizodzoka kuno. Akati now I think kuti uchandiitirawo mwana. Apa ndainge ndichimudza kuti ndine vadzimu vari pandiri, saka kuti iye ange achindimitisa asati andibvisira mari zvainge zvisingaite. Ndokubva anditi saka sezvo ndakuroora kudai maybe vachazondinzwirawo tsitsi. So mukoma Nash kusvika pari zvino iniwo ndinongobayiwa hangu dhepo ndichingomudza kuti zvimwe kuda chivanhu icho chiri pandiri chiri kuda kutanga chambogadziriswa. Vana vandakaita ivavo to tell you the truth vakakwana. Zvimwe kuda kana ndikazotoroorwa maybe nemurume anenge akaita saseWicknell wekuti anenge aine mari, wandinoziva kuti munhu uyo achandichengeta uye achandichengeterawo dzinza rangu rose nevana vangu. Noti izvo zvekuti munhu anenge achiriwo pakungwavha. Ndobva ndanziwedzera futi on top of that plus ndakazviudza kuti ini handiiti vana nevarume vakasiyana-siyana. Wani iyeye akatongodipusisa akandipa vana zvakatovharana. How do I tell him without hurting him? Because anondida zvekudaro. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchandiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I never even thought kuti pastor avo vandainge ndichidanana navo vekuGhana, pastor ava vakaromba, and I regret kurara kwandakaita napastor ivavo. Zvino mukoma Nash, he threatened me. Ndaifungidzira kuti zvimwe kuda kunyepa. Murume wangu mukoma iye anotongofungidzirawo kuti sezvo kumashure uko ndakamboita yeast infection, ndokusaka sikarudzi yake yava kupota ichimbozvimba. Inoti ikazvimba inenge isingarwadzi zvayo, yobva yachizosерera hayo. But ndozvavakandiudza, vakanditi kana ukazoona gore iro rekuti sikarudzi yemurume wako inenge yava kupota ichizvimba yobva yaserera, ziva kuti anytime inokwanisa kuzotongotanga kungoora. Mukoma Nash, I don't know kuti ndoudza murume wangu here kana kuti ndongoramba ndakangonyarara achingoora zvake achifamba. Chii chakaitika kuti ndinge ndichizosangana navo pastor ava? Mukoma Nash, pastor ava ivo vakauya kuno kuSouth Africa according to him as someone
who was doing voluntary work kuDurban uko ndokubva vachizotiza vakabva vachizoya vakatanga kugara muJoburg, vakabva vachizotanga chechi yavo ndokubva vachizoroora mukadzi muSouth African vakabva vachizorambana naye, but by that time vainge vatova nepermanent permit yekugara muno muSouth Africa. So chechi iyi mukoma yakatanga iri diki. By the time apo pandakazotanga kuendawo kuchechi ikoko ndichizotanga kuitawo zvedheko because vaiwanzo kuhaya murungu wangu tobva tachizoenda ikoko tunoita dheko kana kuri kunze kumba kwavo zvekare, kana vaine mavisitors avo anenge achibva kuNigeria taenda kumba kwavo tobva tanoita dheko. So vakabva vachizotanga kutaura neni vachiti unogona zveshuwa dheko iyi, uye zvekare zvinoratidza kuti ndiwe wakatobata kambani yacho. But mukomanashi vakabva vati vainge vachida kuti ndinge ndichizoya kuchechi. Ndakazotanga kuenda kuchechi kwekwe, ndaingopiwa mari mukoma each and every Sunday. Ndaiti ndikaenda kuya ndaipiwa 660 rands ndisingatozivi kutoti kwainge kuri kutoinitiatwa mune zvinhu zvavo izvozvo. So ndaitofara kutoti every Sunday ndinowana 660 rands yemahara, iyo yavaingoti ndeye kuzongotengawo zvako chikafu during the week. Vakazotanga kuwedzera mari iyi mukoma from 660 yainge yava 6,660 rands each and every week, zvekuti kana kubasa kwainge kwangovawo kungoendawo kubasa kuzonosvika vachizoti handichadi kuti unge uchiramba uchingoenda kubasa. Apa at that time I was a married woman. Vakanditi mari iyoyo murume wako haafaniri kuti anga achizviziva kuti ndinopota ndichikupa mari yakawanda kudaro. Vakazondipfimba mukoma ndikabva ndabvuma. Pavakandipfimba ndakavabvunza kuti saka muchandipei sezvo muchiti muri kuda kurara neni? Vakabva vanditi ndichakupa mari. Vakandipa mari mukoma, ende mari dzose dzavaindipa kubva zvandakatanga kufambidzana navo anenge angori ma6666. Like ipapo futi vakandipa 66,600 vakanditi ita zvaunoda nayo. But kana ndikagara pasi ndikatanga kukalkuleta kuti asi nemari iya yandakabata nemari dzimwe dzavaindipa on a weekly basis, but mari yose iyoyo ndakaiisepiko, ndaiishandisei? Kana murume wangu mukomanashi of course ekuti sei kuti upenyu hwava kuimprova ndichitengawo midziyo kumushawo ndichiitawo tumadevelopment, but basically mukoma kutaura chokwadi handina kana zvandakamboita nayo mari yacho iyoyo. So after tatanga kurara tose patainge tichiri kushandisirana dziviriro there was no problem. Ndakazotanga kunzwa pain ndichita sekunge ndinenge ndichikwevewa guvhu rangu mushure mekunge one night takarara tose vakabva vachizobvisa condom riya ndikati mazviitirei? Vakabva vanditi iwe it is time. Mukomanashi ndo apo pandakabva ndazotanga kurwara. So ndichirwara kudaro vakabva vanditi kuti unge uchipora iwewe unofanira kuti unge uchirara nemurume wako. Ndakabva ndarara nemurume wangu mukoma apo pandainge ndiri kumaperiods zvechokwadi ndokubva ndatopora paya. Asi nyaya iripo ndeyekuti murume wangu akabva achizotanga kushaya simba pabonde until dzimwe nguva aitoti ari pamusoro pangu vaaburuka bva ati zviri kuramba mukadzi wangu. Right now ava right zvake, but anopota achiti pano nepapo sikarudzi yake inoshaya simba uye zvekare inozvimba. Saka iye ari kufungidzira kuti problem ndeyake iri kubva kusaidi kwake, but problem yakabva kwandiri. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi I regret kurara kwandakaita napasta ivavo vekuGhana. Ndakazviita hangu zvinhu izvi, hanzi ndakazongozviita nekuda kwemari. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti mhiko dzangu ndedzekuti ndinofanira kuti ndinge ndichizorara mukofini kwemazuva awo anokwana kuita 3. So mukoma ndiri murume uye zvekare ndine makore 39 years kuberekwa. Ndakauyawo munomo munyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa, apo pandainge ndichiri ne23 years. Ndokubva ndachizotanga kushanda security guard, ndikabva ndachizotowana
kurorawo mukadzi wemuno muSouth Africa uyo ainge andinyepera kuti ainge aine pamuviri ndisingatozvizivi kuti ndiyo staira yavo vanhu vemuno muSouth Africa. Ndakabva ndafara paya nekuti ndaifungidzira kuti zvimwe kuda ndichazowanawo chitupa chemuno muSouth Africa, asi nekufamba kwenguva ndo pandakabva ndachizotoona kutoti munhu uyu ainge achindinyepera. This was after ndabva mukumubetsera kuti tinge tichivakisira amai vake imba. After that ndokubva achizoti ainge anyoresawo zita rangu palist kuti ndinge ndichizowanawo RDP. Ndikabva ndachizofara paya, izvo ainge akandipa mapapers efake, maapplication form, ndikafila up maapplication form aya akaenda nawo kuCity Council, but akazoendesa ake maforms awo ainge afela. Saka ndaitomupa mari zvikanzi pari kudiwa mari dzakati, obva aendesa mari dziya izvo anenge achienda kunozvibhadharira iye ega, sezvo ndainge ndiri munhu ainge asinawo mapepa, achinditi zvizhinji zvinozogadzirisika mushure mekunge wava nechitupa after tachata. So aingoenda kwea ari ega, kukanzi kunenge kuine mameetings eCity Council, achiti hazvisi bhoo kuti vanhu vange vachizozviona kuti wewe uri wekuZimbabwe. Saka zvitori nani kuti kana RDP iyoyo ikaita wobva uchizoisa maloja iwewe neni tichigara zvedu somewhere else, kana kuti kune imwe RDP yangu imwe yaainge akasoaplya kudhara. Ndakafadzwa nazvo, ndainge ndava kutozviona ndatova landlord uye zvekare ndichiitawo zvimabhizinesses zvangu, ende ndainge ndichida kuzoisa mabackroom ipapo. So mukomana chine kufamba kwenguva, mushure mekunge RDP yaiya yazobuda, ndokubva achizoti RDP iyi tikufana kuti tinge tichizoiextenda so that tinge tichizowana marooms akawanda, asi akabva achizoti zvainge zvisingaiti kuextenda RDP, ndokubva tachizoisa mabackroom. Mukomanashi takaisa mabackrooms anokwana iwo kuita 11, marooms acho ari madiki, kutaura kudai so mukoma ari kudya mari idzodzo dzemalodgers, uye zvekare kune imwe imba yake zvekare takaisa mamwe mabackroom. So mukoma by the time apo paakazondiramba, when I discovered kuti ndo zvainge zvaitika, ndakazosara ndiri padesperate. Nerimwe zuva ndakapinda hangu mutown, ndainge ndichitonzwa dzungu, ndichitoona kutoti uku ndiko kwainge kuri kupera kweupenyu. Ndikabva ndati Mwari, kana kuri kunzi nhasi ndiro zuva rangu randinofanira kuti ndige ndichifa, aiwa hazvina kana basa. Ndakapinda mutown, shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndinge ndichitsikwa kunyangwe nemotikari, but ndakazoti ndava mutown ndikati zviri nani kuti ndinge ndichitenga mishonga yemakonzo. Apo ndainge ndava pataxi renge ndichiti zviri nani kuti ndinge ndichizongoenda hangu kunofira kulocation. Saka ndakati ndichitenga mishonga yemakonzo, pane vamwe sekuru avo vainge vachiita zvekutengesa mishonga padhuze nepataxi rengi ipapo, vakandiona ndichitenga mishonga wemakonzo, vakabva vachizouya pandiri vakabva vati kuri sei. Ndokubva tatanga kutaura paya, vakanditi kumba kwako ndikuzviona kuti hakuna kana makonzo, hauna kana problem yemakonzo iwe, kumba mako nyangwe bete hamuna kana bete. Ko mushonga uyu wauri kutenga wemakonzo uri kutengera aniko? Ndokubva ndangoramba ndiri zii paya, vakabva vati huya kuno. Takabva tachizoenda kuchishopu kwavo, ndokubva tagara pasi paya. Ndainge ndava kutoburitsa misodzi because vainge vava kutondiudza zvose zvainge zvakaitika, kudyirwa mari uye zvekare nekuzodzingwa nemukadzi uya, and ndainge ndafunga kuda kuzviuraya. So mukomanashi vakabva vati there was no need yekuti ndige ndichizviuraya nekuti ivo vaikwanisa kundibetsera. Saka vakazotanga kundibatsira mukoma, vakabva vati vainge vachida kundipa mushonga welaki kuti ndikasike ndawana basa. Vakanditi uchingowana basa unofanira kuti unge uchizouya panapa. Ndakazorwana basa mukoma pane chimwe chiwarehouse chemamwe maIndian, ndokubva vatanga kundifarira varume vayo. Ndakadzokera kwavari ndichinovatenda because vakanditi pay yako yose yekutanga unofanira kuuya nayo, inini ndini ndichazotokupa mari yerent zvekare nemari yekuti unge uchizotenga chikafu mwedzi wacho iwoyo. Vakabva vati ndazviona kuti uri munhu akatendeka. Ndokubva vachizoti kwandiri unofanira
kuti unge uchizodzoka zvekare. Saka vakabva vachizondipa sandawana. Iniwo ndainge ndisingazivi kuti sandawana chitoriwo chikwambo, zvikwambo zvemuno muSouth Africa. Ndikachigamuchira vakanditi chinhu ichi chichapota chichienda kunokutorera mari mumashopu, mudzimba dzevanhu, chichikupa mari. Asi nekufamba kwenguva unofanira kuti unge uchizodzoka zvekare kuno kwandiri. Ndakazodzokera kwavari mukoma ndokubva ndazonzwa kuti vainge vakashayika. Mushure mekunge ndanzwa kuti sekuru vaya vainge vakashayika, mukoma ndakazongoignore. Chisandawana chiya chaingoramba chichingouya nemari chete almost each and every time. Then ndipo apo pandakabva ndachizoroora, but ainge ari mukadzi wekuZimbabwe. Mukomana chitakati tiri kuhoneymoon ndokubva achizotanga kungorutsa ropa, then tazodzoka kubva kuhoneymoon akabva achizoshayika. Ndokubva ndamurota achidyiwa negonzo. Gonzo iri rikabva rachizotaura neni rikati, ndini chisandawana chiya chandakapiwa, wanga wandikanganwa ka. Shuwa ungati mushandi wako anokushandira asina kana mari. Saka ndazozvionera ndega kuti iwewe sezvo usingade kundibhadhara, zviri nani kuti ndige ndichingokutorera mukadzi. Uchazoroora zvako umwe, but uyu zviri nani kuti ndinge ndichimbodya ndichinwa ropa rake kuti ndirambe ndichingokushandira. Mukomana zvechokwadi pandakapepuka ndichibva kuhope, ndakabva ndatoona kutoti pafloor painge pakazara ropa. Chinhu chiya ndikatochiona chichimhanya chikanopinda muwardrobe. So ndakabva ndachizotanga kutsvakawo n'anga dzine masimba. Ndava kusachida chinhu ichi. Kudzamara ndichizoenda kuNigeria ndokubva ndachizonzi ndinofanira kuti ndige ndichizotenga coffin mushure mekunge ndadzoka kuno kuSouth Africa. Ende coffin iri ndinofanira kuti ndige ndichizopinda mariri for 3 days. Ndobva ndarara mucoffin imomo. Zvino ndinoti kana 3 days dziya dzava kuda kukwana, ndinotanga kuzvinyima zvokudya. Ndinenge ndichingodya malight meals so that ndisazoenda kudondo kana kuri kunzi ndinenge ndavamo mucoffin. Zvakaita sana weight ndinenge ndichingoitiramo imomo. Then after 3 days ndobva ndinozobudamo mucoffin, ndobva ndachizozvicleana up. Coffin iri rinogara mune imwe room mumba mangu. Ndine mansion yangu yandakazotenga kunzvimbo inonzi 4 Ways muno muSouth Africa. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Kuchechi ndinotoendawo kuchechi, enda ungambofungidziri kuti ndiri munhu akaromba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we.